Zviri pano zvinoshamisa mhuri yeZimbabwe. Vaviri vamuri kuona ava vafambi vemadeko. Vaye vanomukira vamwe varere. Isu tiri kuti nguva yekurara yakwana, nguva yekuzorora yakwana, asi vamwe ndipo pavari kupinda basa. Kunze kuchena iko zvino kwava kuma5. Tiri kuona vaviri ava vari pano pamusha wevaridzi, panova pasiri pamusha wavo. Kuri kutodedzwa anonzi Margaret, hatizive kuti ndoupi uyu. Naye mungazivo ari kudedzwa kunzi anonzi Margaret ndoupi? Ko ava vacho vari pano mungavazivawo here ava? Mamuziva anobvepi mukadzi uyu? Munogarisana naye? Mugarisani wenyu kwamakaroorwa. Zvinoshamisa kufunge. Ko zvino uyo murume pana amuzivawo here? Naye ana baba nana amai kuzasuku. Zvino munganditaurirawo here naye vabereki kuti chingave chii chakonzera kuti vanhu ava vawanikwe vari pano? Mungave nechamunozivawo here naye amai? Murume wangu akafa, ndafirwa navana vaviri. Saka ndachongorwarirwa neupedzisira wacho. Ndafonera hanzvadzi yangu yakati uya sisi kuno timbofambe. Tasvika kuno takabva taenda kwasekuru. Oraiti, kwasekuru ndiko kwaburitsa shame. Tine urombo, tinoziva kuti zvinorwadza hanzvadzi. Chirega hako kuchema, asi tinoda kuti ushinge ukwanise kutitaurira chaizvo chaizvo zvasvitsa nhau iyi kuti isvike papi pano. Naye sekuru, tinoona hanzvadzi inenge iri kumanikidzika. Tanzwa kuti ndimi sekuru, ndizvo? Chingave chii chakonzera kuti tidai naye sekuru? Timbotitaurirai, ndimi makafamba pamwe chete nehanzvadzi. Tanzwa hanzvadzi ichiti ndimi makaideedza kuti iuye muzofamba pamwe chete nayo. Ndiko kudonha kwavaita nhasi pano uku. Half 3 ndipo pazvaitika. Zvinotambudza mhuri yeZimbabwe. Kufirwa chinhu chisiri nyore. Kana tichitarisa pakufirwa, ndicho chinhu chinobaya nekurwadza mwoyo. Ndinokumbirawo mhuri yeZimbabwe, ndinokumbirawo ndingoti pedzise zvishoma zvandasarirwa nazvo munosara yenyu moisa hurukuro. Isu tiri vemakuhwa, chedu chatinofambira makuhwa enhau dzinenge dzaitika munzvimbo kugarisana kwevanhu. Mukugarisana kwavo ufunge ndimo makonzera dambudziko, kusvika pakuti mumwe anofirwa nemurume pamwe chete nevana. Asiwo mhuri ichipera, tinotoona kuti vamwe vachitori nesimba rekuteera mwana wacho ari kunzi asara, ari kunzi haasi kunzwa zvakanaka pari zvino. Tingade kuona sekuru mwana wacho ari pano here? Mungakwanisa kutitorerawo here mwana wacho timuone? Zvinoshamisa mhuri yeZimbabwe zvatiri kuona pano, zvinotambudza. Kana nemiwo makazvitarisa, tinozvinzwisisa tese kuti kuitika kwezvinhu zvakadai kunoodza mwoyo. Zvizhinji kana ukanga waona munhu akonzera rufu rwako, pangatofiwa. Asi tiri kukumbira chete kuvanhu vari pano kuti vatibatsire. Tine urombo apa, mwana mudiki. Tarisaiwo muone, tiri kuona kuti mwana wacho pano, mwana mudiki ndiye mwana wacho here uyu? Tine urombo nedambudziko ramuri kusangana naro. Asiwo sekuru vakati kudii kana muchinge maona chiitiko chakadai? Vakati munoita sei? Imi ndimi munoenda kwasekuru ikoko. Tinotenda vazukuru. Ko zvino ava maakuchivatakura kuenda navo kwasekuru, ndizvo?
Tiri kukupai nhau tiri kuno kunyajenje mhuri yeZimbabwe inonzi nyajenje pasi kwenyika. Kunyadzisa kunoita zviitiko zvekugarisana zvinonzi mai ava mugarisani kwakaroorwa, mukadzi apererwa nemhuri kufa. Saka tinokumbirawo kuti kana dai vekwasekuru vachikwanisa kuziviswa ngavaziviswe, tinzwe kuti vewo vekwasekuru vanoti kudii pamusoro pevanhu vakadai, nokuti tiri kutarisa kuti vanhu vakadai ava vanofanira kupiwa mutongo unoenderana nekutadza kwavo. Pakufa kwevana vaviri, dzamara murume achipararawo zvekare. Sarire nhasi mwana warwara, asara wacho mumwe chete ega. Mhuri yeZimbabwe tinokukumbirai please pakugarisana, garai zvakanaka.